Hello guys, makadiko tinokugashira muchirongwa chenyu Dark Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu zuva ranhasi, nyaya dzakawanda. Regai nditange nepfupi then dzakareba dzinenge dzichingotevera dzakadaro. Zvandichaita nhasi tichaita maepisode 2 15 minutes because ma30 minutes anotora time kuedita, zvinozoita kuti tinonoke kukupai nyaya dzenyu. Alright, nyaya yekutanga, how are you Tete? Ndakambouya nenyaya yangu mukaiverenga, sure ndakabatsirikana, asi ndaita dambudziko namai vangu. Handizive kuti for how long will I protect her from myself. Today I got made to an extent that I've undone shield of love I'd put on her. It was a birthday Tete. Ina handina mari ndiri kudosa mawo kuti zviite. Like now ndikuunganidza mari kuti ndiite kamwe project, but I sacrificed kubvisa pashoma iyoyo kuti ndivaitirewo something. Sure, with that I did. Vakafara vakati zvawandiitira izvi ndandisati ndambozviitikwa. Chandakatenga chikafu chaicho, but vakafara vakati ndandisati ndambodya zvinhu izvi. Ndakarwadziwa sure kuti things that I think is ordinary, it's extraordinary to my mom, and I vowed to get her the same pack whenever pandichaita mari. But Tete zvakaoma. Pane mwana wemukoma wavo wakambogara naye ane mwana wake, so akazobva pamba apa akadzokera kwamai vake. Zvikonzero ine handizvizivi. So nezuro I chose kuti kamwana kake kauyewo kafare nagogo pazuva ravo. Ndikafonera mai vacho vakati aiwa zvakundiremera kuti mwana weko, kozi inini ikoko ndakanzi handidiwi. Ndikati ko makazvinzwepi? Vakaramba havo kutaura asi vakazobvuma kuti mwana auwe. Mai vangu vakatanga kupopota vachiti Grace ndiye ainge avaudza izvozvo. Ndikaziva kuti zvechokwadi mai vangu vakazvitaura, so dzainge dzava hasha dzekuti Grace alikisa guhwa ravo. Ini hangu handina kuita basa nazvo, asi vakaramba vachipopota kusvika ndati ko isu tadiiko? Vakaramba vachingopopota. Ndakazosvika pakuti mama, imi madokura, makore amunawo musacharamba muchingoteedzana nedzimwe nyaya dzisina musoro. Pafeya Tete, mai vangu plays victim always, so ndakuvaziva. So ini handichatombotora side panyaya dzavo. Kare ndaibva ndoita hasha ndotovenga vanhu vaye, but ndakazodzidza munhu wangu. Ndakazobva hangu ndakudzoka kwandogara, and I thought we are okay. Nhasi makuseni ndione miraba yemameseji she was saying. Ndakabatikana kuti nezuro wakanditi ndikure, wakandiita munhu asingafungi. Iwe chaiye mwana wandakabara. Pafeya Tete vaisa mameseji zvekuti ndanyatsobatikana. Iye nezuro wacho ndakadzimara ndanogara muspeyo, ndabuda mudining course, mashoko avaitaura ndakanga ndakunzwa kuti ndikangozarura muromo wangu ndikareva zvisirizvo. So I thought kuti kubva kwandaita ndagona, but patoita dambudziko. Handizive kuti if she is wrong ndovasupport here. Pamwe pacho vanokuudza same problem every day. Ukavapa suggestion, that suggestion will be used against you. Tete, I know kuti if I say something bad on you, it will surely happen. I've confirmed it because ivo vaive vakuita dambudziko remaoko kurwadza, and this other day ndakasvika mumba muine tsvina ndikarwadziwa vachiti handisi kukwanisa. What I said that day truly manifested. Chinonyanyondirwadza vanoti pese pavanotaura, hey, hamundidi, munondishora, munenge muchiti hatingaiti mai vakadai, manje ini ndini mai venyu. Ndikatsamwa hapana chinokufambirai. She says a lot, so I end up saying, so what's the point of having her life? She's one of the problems. Dare, help, ndodiko na mai vakadai. Kazhinji kachona vana mama vanenge vane machallenges avo and vanoperedzera frustration pavana. Vari kuzviona. One thing that I like about this is he is seeing behavior yamama, zvekuti chero vakaroora vachagara vaziva munhu wavari kudhila naye. Vakaoma vana mai vedu ndozvavanoita. Mukoma inini chandingangoti ndechekuti you need to forgive. Women are emotional beings. Vanotaurisa, madzimai tinotaura. Saka unotozoona kuti don't take it personal. It's your mom. Just be patient with her. Handiti, be patient with her. Love the unlovable. Zvakaoma. Ndinozviziva ini, ndinoziva. I understand. Zvakaoma. Ndizotaura zvakawanda zvepainternet. Asi ndinokuzwisisa. Ndichauya kuinbox ndozokuudzai. Regai tipinde munyaya inotevera.
vedare munongosiyawo makomenzi moudza kuti vangaita seiwo namama vavo dhuma nemufundisi kumakuva makasimba here tete. Rimwe gore kumaraini kwedu kwakaitika rufu rwemwana mudiki, pakaunganiwa vanhu vakatema mwana uyu, asi ini ndine kashavi kekumuka usiku tete, ende ukandiona masikati haungambondifungiri kuti ndizvo zvandinoita, sekuti kupritenda ndiko kwangu manje. Ndakati master chigemu chacho, uye sezvandataura kuti kumuka usiku ishavi tete rinongoita kuuya kwatinoti kusutswa tete. So rufu rwemwana urwu rwakaitwa, mwana akaenda akanochengetiwa. Mufundisi wekuchechi aiveko akaparidza zvekuti chero vaiva muhedheni vaitendeuka tete, akatukirira varoyi vemunharaunda kuti vasiye mwana azorore murugare. Zvino zvavaida kudya nyama yemunhu, aizomuka nei kana hwamanda yorira? Vanhu vaivepo vakatoseka kuti mufundisi vaiva nemajokes tete. Usiku hwakasvika, nguva yevanhu vemabasa erima ikasvika, mufundisi ainge aparidza zvakanaka, asi hazvingatitadzisi kuita basa redu izvozvo. Tisu ava mudungwe kunotora fresh meat taidova etimu, asi tichisvika takaona guva radovhugwa tete. Ko ndiani ainge akangwarisa kudai? Hazvisati zvamboitika kuti tiwane nyama yaenda, zvaiva zvinyowani. Ende munhu anga azviita anga ane zvivindi zvakaipisisa, kungosvika nekuita take over panzvimbo yevanhu. Taizomuona tozoita deal naye pachikamu chinotevera. Tichisvika paclose range kudai, kunowana mufundisi, havana kusimira tete, vakapfeka birthday suit ravo, vakagara pabere vari busy negood stuff. Vakaita kuvhunduka vachitiona nekuti havana kumbobvira vafungira kuti vangasangana nemunhu wokuziva West Seal vavanotungamira. Heya masikati vanga vachitukirira varoyi vese kuitira kuti ivo vawane good stuff vega vega. Vanga vachida kutoita personalized chidhuna, hanzi siyai mwana azorore. Takangozoona mufundisi bokwesvaira vachibva kumakuva. Isu hatina chatakambowana nokuti mufundisi ainge apedza zvose. Kana ainge atakura kuendesa kumba, aiva nedanga rezvidhoma zvaizomubatsira kudya nyama iyi. Tete, iko zvino mufundisi vakundiataka zvekurwisana neni. Chandisiri kuzwa ndechekuti vari kuda kundiurayirei, kuti ndakavaona mabasa erima, yeti masikati vanenge vachizviti mutsvene. Zvokwadi dei ndaida kuvafumura, ndakavafumira kare tete, asi ndakangoti ivo vaiti vezvakaipa vachanopedzerana nemusiki wavo kumberi. Handirambi kuti ndiri mutadzi, asi handimiri pamberi pevanhu ndichizviita holi, asi ini manheru ndiri chatopota tete. Ini handisi kuzobvuma defeat. Vakaramba vachindigofa ndinyerere, ndinotsvaga timu yangu dzousiku club, tivabetserane tovaita kanyama. Zvakaoma, saka kwaidhuma namufundisi kumakuva. Mufundisi vanobata basa veduwe. Zvinhu zviri kuitika munyika zvakaoma. Tisati tapinda munyaya inotevera, tadzoka zvakare nechichemo. You remember family yeCape Town iya vari kutsvaga mabasa vasati vawana, saka vatumira nyaya, vakatumira text nezuro. Evening tete, sorry to text you late, but I had no data. Ndaswera clinic, I'm not feeling well. My left side is so numb, so ndidzoke futi Friday morning. This month ndaita big challenge, ndashawa rent and only 3 days left kuti ndibhadhare. I've tried but zvaramba. Ndazvisira umusiki hamene kuti mungakwanisa here kunditsvakira any contribution. I never wished for that because I thought by now one of us anenge awanawo basa. Asi I'm not yet. My rent is 1,750, my gets 400. Zvimwe zvefood hazvina basa tete. Kana ndangokwanisa rent, I live panouya majackets who make sales for food. Just continue praying for me tete, especially utano chaiko. I'm so broken to discover that I've lost 20 kgs in a space of 6 months chaidzo. Mwari ngavatipewo simba reutano tichengete vana vangu. Saka ndizvo zvavari kusangana nazvo izvi basa vasati vawana. Last month takatsvaka madonation, you remember, tikawanawo wewish akabhadhara rent. Zvino basa vasati varowana, asi pana mama vakandiapproacha from this channel vakati ivo vane majackets akawanda vakatenga ebhero. Vane majackets akawanda vakatenga varikuda kupa mama kuti vadi vasanotengesa vatange business. Saka takamirira majackets, havana mari yerent, havana mari yemagetsi, havana mari yechikafu. Saka tinongokumbirawo kuti kana pane vanokwanisa kubatsira. But I think the most important thing is vanhu vanogara kuCape Town. Kana pane vanoziva kuti kodiwa vanhu vanoweredha, kana anyone ane mapeace job, veduwe ndokumbirawo mungabatsirawo family iyi veduwe. Right. Regai tipinde mufamily. Regai tipinde zvakare munyaya. Alright.
kuvata ndakamonekwa nenyoka tete makadi zvenyu ini ndinoreurira kubata mushonga kuti nditewo mari tete asi regai ndigare ndataura chokwadi kuti dzimwe hama dzangu dziri pano dzizive uye vangadawo kubata zvinhu zvakashata. Ndinoti kwamuri siyai kugara uri murombo asi uchivata hope dzinouya kuri nani pane kufuma uchizoshayiwa rugare tete. Ini ndini wevamwe wakabata mishonga yakashata, mishonga yekuda mari usina kubuda ziya. Ndakanzwawo karumas kekuti kune murume anopa mushonga wekuti zvinhu zvifai. Handidi kunyepera dare kuti ndakaenda ndisingazivi kuti ndiri kunobata mushonga kwete, ndakatoenda ndichiziva asi chandainge ndisingazivi ma-terms and conditions emishonga yacho. Kune vangabvunza kuti unobata mushonga chii chainge chaitika tete, zvinhu zvainge zvisingafambi zvakanaka. Ndaive nekabhotiki kangu muHarare kandaitengesera hembe dzandainohodha kuteki. Mazuva ekutanga zvaifaya kani tete ndichiziva kuti ndikanohodha staff yangu tengesa ndaitawo profit yekuti ndinorarama. Asi handizivi kuti metse dzangu dzakatanga kuramba kubhalanza papi. Handizivi kuti influx yemabhero here o kuti hembe dzemarana dzafonyora vanhu brain oro kuoma kwenyika kudzikisa maprice kwainge kusinga make sense zvakare nokuti ndinenge ndotoopa nekuti ndenda kudoita loss. Kwataiwana hembe idzi kwakasiyana siyana nokuti umwe anenge angohodha bhero remadhirezi kwava kusima otoisa mushopu, iwe unenge une maexpenses hobho hobho. Vamwe vangabvunza kuti ko wadii kuvhara shopu? Kuvhara shopu tete ndiko kwaiva kusingaitizve. Ndaive ndakabhilivhisa vanhu kuti zviri kuita. Saka kusiya was a no. Plus mama did not raise a quitter. Okay. Ndakazonzwa kuti kune chaigona kuti gwama rako rifute. Business rangu was sinking, saka kufadza mahaters ndiko kwandainge ndisingazoiti. Ndaizonotsvakawo zvinondibatsira kuti ndiite keep my head above water. Kurembera kwaive nane pane kudona. Ndakaronga rwendo rwangu zviya zvekuti nzvimbo auiziye inenge iri luxury chayo. Plus mbuya vangu vaigara vachindiudza kuti munhu ane muromo harasiki. Munhu akandirayira aiva asina kuti nemo aingotaura bits and pieces. Saka ndakazobatanidza ndega. Ndakaita zvivindi ndikati chinouya chinoona ini vhele kusiri kufa ndekupi. Ndikasaromba ndaingonyura saka beta ndizofa hangu ndamboita enjoy life mbichana. Ndakakwira bhazi ndiye hutu takaenda. Ndakasvika posto tete ndikasoterwa order dzangu nasekuru vakati ndaifanira kusimbiswa tete kuti ndisazovhunduka. Ndinofanirwa kuti chinondiwana chindiwane ndakamira panzvimbo tete. Ndakajajadiwa nyora dzangu musana wese wakaitwa redecorated tete. Zviya zvekuti ndichaslaya nema-backless dress kana Sama asvika ndakaziva kuti zvaendwa tete. Vakanditi process yacho yaifanira kuzopedziswa manheru kune rima haiitwi masikati. Yaitova part of the kuromba process. Vakanditi stage iyi hakuna retreat, hakuna surrender. Manheru akasvika tete ndikazi ndikurure hembe dzangu ndisare ndiri musho. Apa haunyazogadzikana tete. Hare nenge chingorira ichiti pangu uchizvibvunza kuti what could be worse. Ndakanzwa chinhu chichifamba chichizvu. Ndiedza kuona kuti what's happening, ndione rino zinyoka riri kuzvikweva richiuya kwandiri. Nyoka iyi handizivi kuti inonzi chii asi padumbu payo yainge iri chena pamusoro iri green ine mavara. Yakatouya yakananga ini kuita senge yatumwa tete. Ndichizama kuti maiwe kuchema gonhi rakavharwa panze. Unochema ugochema ungonzi kwanani. Ndakatanga ndichachema dzamara ndaona kuti no one is coming to rescue me and it's me and the snake tega one versus one. Nyoka iyi yakatanga kundimonera kubva kumakumbo kusvika mbichana ichiuya kuno kumusoro koiko kutonhora kwayaita kuita senge uri kuiswa maeyes tete. Yakanopera pahuro apa yakandimoneredza. Funny thing is kunyangwe zvayo yaive yakandimonera kusvika kuhuro yainge isina kundidzipa, haina kundikobora okundipfira, kwaingova kundimonera kupera. Usiku hwese ndingori ini nanyoka tete. Mangwana makuseni pachitanga kubuda first ray of sunlight gonhi rakavhurwa nechepanze. Sekuru nevanhu vaiva panze pavakaonera ndiri mupenyu vakatanga kuridza mururu nemheterwa. Tete chandoziva kune vanhu vakatombofa paprocess iyi kana hana yako isina kusimba
kufa chaiko. Chandisingangozivi ndechekuti kana ukafa vaikuisa kupi, vanokudzoserera kucountry of origin oro waitwa chikwambo chazoshandiswa neumwe munhu anenge auya kuzotsvaka mari. Pakaitwa bira rekupembera new recruit, bira paimbwa pachitambwa pachidyiwa. Zvapera zvese izvi ndakangonzi ndiende hangu kumba kwandainge ndabva, zvose zvaive zvaringana. Ndakadzoka zvangu kumusha tete ndikatanga kuona chenji. Business rainge rotofaya tete zvekuti kwaiva nemarana nemabhero hazvina kana kundibata. Kunohodha ndainge ndogara ndichienda tete zvekuti kune mamwe maexpenses akaita sendege nejuti tete aiva masmall kudai zvekuti vanhu havana mari yekuspenda kuhembe. Zvaingochemwa nemamwe mabhotiki tete, zvainge zvisiri applicable kwandiri. Ndakatengawo stand yangu kamotokari, marentals ekushopu ndainge ndodobhadhara in advance. Zvaifaya kani tete, chero social circle yangu yainge yachinja. Money attracts money, ndicho chokwadi chete tete. Ndainge ndotambawo nevamwe vari handsome and beautiful walletically. Uchindiona pavanhu vaifunga kuti ndine mufaro kokubhilivhisa kwataiita vanhu pasocial media tichitorwa mapikisi ekuti unofunga kuti zvese zvakaringana, asi vanhu chavasina kuziva, tabvisa kubhilivhisa povo, deep down ndaive nestruggle yangu ndoga. Ndinogara ndakapfeka mitodo tete nemalong sleeve, angava mablouse or matshirt nokuti musana une mamark uyu, asi chisingazivi vanhu deep down tete ndechekuti muzimansion umu handina peace. Ndinovata pachikona tete, ndikada kuvata pamubhedha ndinonzwa nyoka iyi chindinanaira, kwete ndinenge ndisiri kurota, asi zvinhu izvi zvinenge zvichitoitika live and direct. Saka kuti ndimbowana temporary relief, ndinowaridza kafleece kangu pasi ndovata zvangu ipapo, zvitori nani pane kuvata uchinanairwa nechinhu chiri cold. Ende izvezvi nyoka iyi yagraduata kubva kundimonera yakundinhanzva ko ndikaita skin cancer naitete, nokuti so far hapana any ridiculous demand yavati vaita. Ndotoona sekuti tete ini ndini sacrifice yacho, ndakazvipira ini. Vanhu vanotofunga kuti ndiri rich anti, asi deep down urichi hwacho hausi kumeka sense tete. Ndiri kurarama a fake life. Pamusoro ndiri kuita sedhadha rekuti uchiona unoti riri kuitwa mutserendende, asi deep down makumbo acho achishanda overtime. Ndiwo upenyu hwangu exactly. Pasurface ndiri happy zvekuda kubhilivhisa vanhu, asi nechemukati my soul is empty. Kumusoro kwanzi ndoda kuti ndidzidzisewo vamwe vangada kubata zvinhu zvakashata. Dzidzai. Pane vanouya kumainbox vachiti toda muri kuda rufu, you want this. Hamuna kuona ndichiverenga ndichiimagina ndandiwa kudai kwakuti pakaipa chando chichipinda miri wese unoigwa unoputigwa nenyoka kuti zvaita sei. Imika zvakaoma. Zvakaoma.